Unaweza kabisa sikatu. Anza kabisa boots naye. Unaweza kabisa boots. Jare nyombo yobozi. Right, imba inzi yomwe cheta na goyambira. Sasa bire mazira amene. Sasa bire mazira. Muno sangana ne zimwe. Ndio masinya goyambira. Manja na mpulu. Maoko mundo wese. Macam biasa. Mtano azuguru wangu. Makadi kwa azuguru. Ubonu kumeneko. Kwatiri kuno kunde kupi? Bitrisi kushanga village. Kunaanza kubitrisi kushanga chi? Ndio kumeneko. Uya hapa. Tukuboni? Kwatiri kupi mzuguru? Tiri kuno kutiri ku Bitrisi kushanga village ward 20 plot number 48B. Mulitano bantu banjimbo imene. Makadi kwa ano njimbo ino. Ine mnanzia. Ine munondezere. Ndara kuona pa mafoni. Kana video ra muri kuona ari kutenderera kuno kure kwa Chisora riari. Kwa Josamu amunozi. Chagwino. Baba. Zvakanaka. Sabu karubon. Sabu karo. Nabwe. Sabu kuti ngataure tese. Alright. Alright. Mire nyu kusabu kupana sekula. Nafibia Yo hapa mzuguru. Valerio. Valerio. Muzi wako meneo? Ndo sabu kwako irawa Valerio. Nguseku. Utano wepo sabu. Awa ndo sabu kwako ire. Nguseku. Ubanje mzuguru wanga. Wakadiko mzuguru. Unamzia meneo? Unomzero? Valerio. Anonzi Valerio. Ndinowaziva. Imwepo bantu banjimbo imene muda mzia meneo? Imimi walidzo njimbo ino munogara muno munaziva ere gogwa. Kulibe muzi unankanu zidasokomeza, muzi na muzi unankanu zidasokomeza. Hakuna musha usina zvinonetsa. Musha mumwe nemumwe zvinoita sei? Zvinonetsa. Muda mpeza azifamba so muda ata muntu mene ali bwino pa nyumba paka alibe ugona. Munoona kuona munhu achifamba asi kufamba kwake asikumba kwake asingagoni kurara mune zvakanaka ndizvona ika. Kupeza muntu achuluka kutinga nyabezi kusokomeza umeneko. Ukaona munhu achifamba kunotsvaga ng'anga zviri kureva kuti pane zviri kumunetsa ndizvona ika. Sora kupeza matenda yake nezina kusokomeza ndachita anada kambuzi kunyira pa vantu anzi ntandirwa inja. Imbwa. Hanzi ukaona munhu anditika
achi kana kuti mbudzi ikaberekera pa vanhu kuti itandiro imbwa ndizvo naye unandimva zikuru wanga masinza umenewo ya kubwera anankano zinamsokomeza zinachita kampeni mfebilia yake so kubwera kwa ine tiwa achiti ndimthandize muzukuru wangu ali apa Valeria uyu kuya kwandiri kuona kuti mufamily ane dambudziko ndizvo naye kuya kwandiri ni kuti ndigone kumubatsira pane zvinomudzudza ndizvo naye ka wakudala adati chadafukisa zimba chani vakale ya chakafukidza dzimba chi muzi uno mtu kupeza so ni muzi ine ndiribo kupeza uri muzi wabwino una mvindo za mangu adachita kampeni hanzi nini ndakatarisa musha unowu hausi musha wakanaka ndizvo naye ka ndakautarisa musha uwu imusha unoka wakatakura kurema kwatiri kunonzi kuchi kushanga na imwepo vantu vashangwa imwepo mudaziva zidachitika panyumba pano vantu vafiriseyo ana Manuele wadabambazika wadauruka kudinga njito kumeneko wadabwera na matenda hanzi imimi amenyo ari kupi hanzi imimi musha unowu munoziva uchirwarwa nditi vana munhu achirwara nditika Sabuku ndikunama Sabuku kunyepa kusanganisana naye manyoyo manyo aru yakuno na talent sekuru talent ari kudzi ngamira pamene uyamira pa imanyoyo umeneu muntu andathandiza kudhara mukomana akamira apa munhu andikabatsira kudhara asibwera ntali anga matenda yake adamkata kudhara achifika so namika mangwa na mukomana uyu imanyoyo uyu akauya kumatare kwangu achirwara achitopenga asi ona musi watakaenda kwa sekuru tichiti musi watukwenda kwa sekuru pamunyama pese vese havana kana remati havana kana mati avasi ndizo ere zimenezo zakutaura hanzi zvikutaurika ndizvo ere kana ndezvekutengana bvuwa imwepo mudakara munhu dairaika makagara musazosara muchiti sekuru bunza mukombe wakatenga munhu mese imimi ndikuziva kuti makagara pa mune matambudziko ende atinoziva tararama tese munhu ava sekuru ndo vari kupedza masports ese nati ya problema zvakanaka zukuru Valerio ndo pamuzi pako pamene pa ndo pamba pako pano ufuna kupambaiza zose zinachitika zvadaikiwa na bambo wako iwepo ndaupeza urachita kampeni urati nduponi nhasi ndida kukubvisa urombo hwese hwakasirwa nababa vako vanova John kusanganisira nezvawakabata wega manyengerezi ndizvo naye daikiwa pamalembo iwepo waika pamalembo pamenepo abambo wako achita zakuthandiza vanhu vachikata mankwa baba vako vakanga iri n'anga yaitobatsirawo vanhu iwe wakagadzikwa pajira wagadzikwa pajira asaona kukwanisa kuziva kuti chawagadzikirwa pajira chiko iyemeni sekuru ichokwadi lero paula ufika wanachinzi mpiti lero paula ufika wanachinzi mpiti pese pauri kufamba munhu wese ari kukuona chuti uri muroyi pese pauri kufamba ende uri muroyi yese kwese andichakwanisa kana so miri timudonji ni musena ndigwa kuti ichocho chiri chokwadi kuti pauroyi ulipo muzukuru but ndida kuti ndigone kukusunungura notenda sekuru tarafini vantu vose ngauripo meneko daiti vanhu vese sumukai ngauriko meneko nsoro sumukai munhu wese ndabvunza muzukuru wangu nekuti ukaita kuti zvekutamba unoona kurwa nezvidhoma zviri panapa kuze kwamuzi yeshe dzokai kumashure zvakanyanya ndufuna iwepo muzi wa mzukuru wanga iwepo iwewe mzukuru ndoda kuti utaure Sabuku muno Sabuku ani ndinonzi Sabuku Bwanya Felix Felix cha vari kumeneko ngauriko imimi uyayiko Sabuku umeneo ndafuna chita wachilongo na wanariti imimi Sabuku mambo wenyu ndiani mambo wangu ndi Chifiseke ni nani umeneo dasirizi nacho kamo ndoda kuti ubvunze mwana wako kuti zvandiri kuita ndiri kumumanikidza here kana kuti tiri kuita zvinhu zvokuwirirana vachiyera ndimi mauya nevaenzi ya mamanikidzwa here kuita zvinhu izvi kana kuti zvabva pasi pomwoyo wenyu kuti musunungure musha nevana vagone kuva vachazokwanisa kuchengeta nemi vachiyera mamanikidzwa here ine handakumanikidzwa sekuru asi kutoti upenyu ndo hwandiomera nezvinhu zvandisingazive zvandakaitwa ndiri mwana mudiki tinotenda sawa so iwepo Sabuku nofuna uchiti ndimuita zvakanaka idamo imimi Sabuku munorara kupi gogo asikoko nyu imeneyo handi kumba kwako ikoko naSabuku pamberi
wene mvura neufu pazukuru wangu. Vantu ngaime pamene paje vasichangu. Garai pamuli papo. Wata komene watachitampezana na ajiti. Pawaitaura vanhu vazukuru vazhinji vaitanzi kuverenga ka. Microphone. Hanzi pawaitaura vanhu vaiti kuverenga vasingazoiti wakabata microphone. Ngatipinde mumba. Msala wa Jesus. Ngatipinde mumba. Mazi ya ruboni. Mvura iri Pano sekuru. Imaili yaso. Mwaya ito. Ngayanko wa matoko. Na 3. Hanzi. In the messages. Suluka. In the messages. Where are you? Gatu kuvisire shinu. Tabata wa Silongo ndo analitari. Hanzi gatu kuvisire shinu. Choka pana. Nika maseta urachitati meneo ni nzamba Yesu. Ligandi kuvurire shinu. Ningo nzamba Yesu ndimene unosola tena. Kupera. Chire zipire. Achakasungwa ukozo. Ipapa. Isaiu. Ipai manuela isema pangwayo. Seji star. Nada. Izama naso. Ambomera mwa ufu. Na 3 izama naso. Sodoza kama. Akabali seti yawo. Like. Akabali me seti yawo. Hanzi chingachendo. Pamene baje. Hanzi ndoda kukubvisira chinhu chiri umwe. Choka. Chedizi teko. Hanzi. Mundu adivise hembere. Kanobvisa zara. Ngavabvise zvavo. Chani. Hanzi garibvise jira. Mpupu. Maya ufu. Sari stem. Mazi. Hanzi mwaya ufu nemvura. Mazi. Mvura. Sari stem mazi. Hanzi mvura. Ika mpupu. Pamene. Ika mpupu. Mazi ngawera. Shamaru uti sawa mvura shamaru. Kana life ajejes. Nsamayo. Choka pamene. Sauto. Na sauto. Hapana sauti. Sauto. Panda Mondoro. Ishan. Ciao. Padenga bana sauti. Mbuba dukupo. Magaisa. Mbuba dukupo. Hanzi mwaya ufu. Magaisa kuti. Mbuba dukupo. Right, hanzi gatisuluke. Neno para kaisa. Mbuba dukupo. Nada. Yima. Hanzi mirai. Sauto ngaibwe. Sauti ilipo. Sauti. Wakumana pano alugu. Sauti. Alright, kana basina sauti gogo yaba duzi. Yaba duzi gogo. Sauto. Antina sekuru ya neno shakasala chichika sekuru. Sauti yani sauti man. Hanzi sauti ilipo. Sauto. Sauto. Chokani pamene. Hanzi suluka. Na sagi. Sagi na sauto. Pana saga. Sauti kurumiza ni sauti. Sauti. Ayo isai kwaliza isaka. Mungwe. Sauto. Sauto. Wala balanda nima ndimene. Ya, yika pamene. Hanzi sauti. Ya, ciao. Yika sagi. Bona. Sagi. Mtodo. Mtodo. Chimbo. Mama taura izvisi. Zvipano. Sekuru ndo vanobata naiwe Dennis ndio. Choka pamene. Hanzi veko gogo data bata zvinhu vega. Nai. Bwera pa wewe pamwe. Hanzi wewe kubata zvinhu zvako. Ndio seti wao. Hanzi visa ichocho. Kata mtoda. Aso kuzungeza. Ngabo. Hanzi trasa mune chimo. Pesa. Igai. Hanzi tarisa datu bata wega zvinhu zvako. Yenza masinya. Hanzi bata wega zvinhu zvako. Wewe bwana pesa ya seti. Hapana chakuona.
Eza nini? Right. Chwadi storm. And sulusa kana masana chakona. Dika pamene. And sumza saka ready. Kama nini hapo? And darasa mbele kwaje huko. Hapo sia. Pabili wao. And sumza saka ero bati chini chiri kuseru. And Batai mama, batai. Batai chimke. Mpupu, ikari mpupu. Batai chimke. and musere huko kachino muro. Samwa mbura maziso. Finish them. Ciao, ciao. Anzi hadi ipanze edu. Bati chinja ko zvine simba chi. Batai simba mama. Kochimba matora seku. Yeah. And bati chinja ko zvine simba. Iyo Vario. Valerio. Kuna ngoyambo banyupa nama yapayira chitasa. Ndatu udzewa zukuru wangu awo. Usimuko udzewa zukuru wangu kuti waja wanu wangani. Vuan. Taura hama dzako chete. Hanzi taura hama dzako chete kuti wakaja wanu wangani. Jimmy. George. Tichaona. George na tichaona na Jimmy na. Timothy. Timothy alibe febia wa ubokunya wepo wadanyiwa na sisi wako. Nitabangwa nashe. Ilabi? Hanzi Timothy haisi munhu kama wako. Nditika. Chichakaitika pana Timothy. Ndakatompiwa ose kuti vabereki vavo vese vakapera kufa. Inini ndi ndakasara saka akangoya semwana. Dindi rake rikupona. Gwala Timothy. Dindi rake rikupona. Gwala Timothy. Iro. Padindi pamenepo mulipopeza muti soda chitanyoka zichi ngwenda bangwa na sheni. Bwani. Hanzi vakaenda pagwala Timothy vakaona nyoka ndanani? Ndakuika pa stage imwepo mulipo kuipeza. Pamakapinda pa grass amuna kugona kuona here nyoka yanga ichitendera pagwa apa. Takaona 7. Inda itoti 5 mama wakazoti 7. Ni imwe yacho nerimiro kati pa 2 meters. Nikambia ndi gwagula kudibi. Ndokumbira watiende pagwa ipapo. Nemasaga. Andi munhu wese. Mutsumusapeke please. Yamin. Choka nganga. Ibva ikoko hande pagwa. Ngobwere. Choka pamenepo. Gaimberu uko, gaimberu. Gaimberu. Anasi.
Ima papa pambiri wepo. Ngabwera ene pambiri. Hanzo yatungamire guwa lako. Ima pamenepo. Anzimire papo. Umeneo ulibefebia na umeneo wa Chimasha. Timoti ulibefebia na umeneo. Hanzo no kama naye ri munhu. Andine ukama pakuve mai chete. Pamenepo mudafara muwafarira chani? Hanzi guwa mushonga wakaisa paguwa wakaisa papi? Iwoko yakaroverwa uko. Mzama mwajeza. Hanzi isa chikwambo chawakabata mubhaketu mukana musaga. Maida imeneyo undampa na wafebia yake. Hanzi wakanaka. Unza ebadza tudata chere pakaisa mshonga yake uyu. Toyabadza tapi. Kana muhanya udeni kwamu. Enza masinyama. Enda unomira pawakaisa mshonga paguwa remunhu. Unakwanisa kuchodoza pamenepo? Hoko yoyo yakutaura yakaroverwa nani papo? Ndini ndakaisa. Uipesa? Hanzo ukuiona ere? Iye zvinezvi kana pakazoiswa ningirikini pakazoiswa concrete saka panga pasina. Yaive hoko yemutarara. Wazilongono wanalita mzukuru wanga imenene ndichita. Pane makore mangano waisa hoko iyi paguwa remunhu wasina wakama naye? 2019. 2019. Date rakanyorwa apa musaneseke verengai kumusoro kweguwa. Pape badza. Badza. 2019. Badza. Choka pamenepo. Right. Okay pamangu pamenepo. Zvakanaka chera pa mushonga wakaisa paguwa wega. Nokuti kaiveka hoko kemutarara kadiki. Zvakapesa. Chera. Saka mwana uyu takangomuviga pano ndiri inini naateta. Hapana hama yake yatinoziva. Hapana. Nera wana mandikwa. Right. Ndira kuti ndipindure mvunzo da kuvunza iwe wakamira papo. Iso kuna mseta na wafebia. Iwe unaona kugadzira guwa remunhu wasina ukama here? Kugadzirwa harina asi kuti akangovigwa mvarangova. Mangu ameneya adaika vatinaswa. Kana uchiti kugadzira rina uyu mushonga wakaisa apa akaudzana kuti awise. Aizvo zvazvawo zveusiku saka zvita kwakachena. Ndameneya dankata mai. Right. Iwe muzukuru ndipindure kuti mupindure kuti izvo kazvita nani? Izvi patakaita iyi yaitove back to sender. Ndobva ndapuwa hoko kwa Murambwa. Ndakaenda naye. Mwachita menene musora. Ndati izvo kazvita nani pawakazoisa hoko paguwa apa wakazvita nani? Apa ndakazoita ndiri ndega musikana akati aiwa mama ina handidi nokuti handina ukama naye. Iyanzvadzi tunosangana kuna mai chete. Lero ni mseji. Right. Wakazvita nguwa izvini izvi? Kwaive kuseni. Uwanzi kuenda msoereza ita. Mudzo kuti ndakazvita ndiri ndega kwaiva kuseni. Ndakazvita ndiri ndega John kwaive kuseni ende. Makadi kunditaurira watete kuti ndozvandakuita pamuzukuru wenyu uya. Nai John patakaenda kwa Murambwa tanga tisiri tese. Abure yese yaivapo handisiri ndega kwabure hama dzese dziripo musati John itai vana bure. Inadhamo ya mafebia na ndrega. Right. Uri kuona muzukuru wangu? Muzileti msora. Enda tola mushonga wangu wakabata apo watabvisa mumba. Ndazviguma nhasi ni zvekuchengeta hama ndichada. Enda handite. Zileti wepo. Ndakaona rakakura. Bata mushongawo. Kuweka paponi. Kata zinata hapo. Tanga wabata zvawasiya mubhaketu. Yeah. Bata zvakasimba. Iwo ndo futi. Ya maneyo mama. Right, ratidza kumeso kuchinhu ichocho. Chine kufesi kwacho, tikuda kuona kufesi kwachene. Gorisa mazi. Mvura hapana mvura here? Ngaiwe.
Ndobisa ufu. Oh. Chiuma chaicho. Amuchizere. Yamene ndiyo mangu iko dachodoza pamene. Itatu face cheni iratidziko. Ndione tiratidze kuno. Face yechini chimataka kuiona naze. Ndatanga kuiona nasi sekuru. Ndiyo mangu amene wadaikwa na nyabe wadachira za so. Iyi ndiyo mishonga yakabatwa. Muzi yetu yopo na akabwa marapa. Kusanganisira mishonga yakapiwa na baba wake. Osho. John ndiani? Ndio baba wangu. Ndio mene wadakika foroloji. Iyi mishonga yakapiwa na baba wake wanonzi John. Inepo sindimuzia ine John. Aiwa mumu. John ndo muzere. Amumuzi. Kuvona nankani menene asala jaji. Ini ndakapiwa ozi tairo ndakuvunzwa kuti andinazipomerwa here zvoti ndingazounganidza. Ziwepo John ndakupesa kuti. Yo nyalala zvako ikoko. Tikati mbotala za John panapa. Wamva? Mangu ameneya ndi amene asaka kuona mshonga huu akatogarira pajira ushu. Azikiwa na bambo wake so padali ya ngungu achita anapekeda. Pakatobikwa dolo. Pakanzi mwanangu gara pajira iri kunyepere. Icho kwa disego. Ndi ameneya lero yarachita yuko. Mshonga ye ndiyo nasi iya ogere nayo. Nasoko masebo. Mwana chipi zinatema ndi menene ni asola yako. Ichi chinonzi chiwerere. Chidafika mdindi so chidafika panza lapo. Nimene chidasanduka chitanyoka sadapeza paspejo. Ukona mshonga huu unoshanduka kitanyoka. Ndo nyoka dzedza mayona pa grass ndo mshonga huu unoshanduka kitanyoka. Zichita zimenezi ndizo nyoka zimenezi ni mangu wadaikwa na nyoka dzedza mayona dziye ndidzo dzidzi. Muti wadapeza paspejo ndi umeneu ulibe umeneu. Ukona mutu wakaona pa wakaya kudale kwangu. Ulibe peza paspejo umeneu. Mutu ndo wamukaona pa grass. Baba. Mwaupeza so ndumba ndi mangu amene achodoza zuluka nyumba ya nyoka zimenezi ndi ata yake. Amuna kuona ile nyoka dzipinda ne pakona leguwa iri ne mutu. Uvhara uri pana sekuru. Uboni? Mwena upi? Muone. Muyemese hamadzi kwaburi. Muone mwena uri kusvika pa coffee. Chao. Imaila laso. Mire makadaro. So ndi amene mangwa yadachona kekisi. Mshonga wakabata gogwawa ne uri musaga umu wandida kukuratidzayi. Ndo pa waipinda napo kenda paguwa kusvika pakujamunu. Ova? Mazvinzoka? Chao. So ndinalikwambira ndezilenge idhani na uyu munhu ari apo akatojiwa guwa ratakaunganira nhasi unori munhu akajiwa kudhara ndizvo nai chango chiguwa che akavigwa nemasusi asi mazvo makonzo ndi ameneyo jamali magundu ani. Alright gatibvunze iye muroi wacho kuti anokupindura tikudii mudati adajiwa na chani iyo makaviga munhu maiti akajiwa nechimunhu indakana akajiwa nemakonzo ndakuona masosi akajiwa nemakonzo era ujiwa na mangu ameneyo kachiza nyumba zimenezi ya chapa nhasi uno akujiwa nemishonga iyi mishonga iyi ndoyo kupinda nemabule andakuratidza ayaya yalibe magundu ani ameneyo zidafanana nyoka za mndapeza paspejo ndiyaza akabahe mishonga yese nyoka dzese dzamukaona pagirazi dziye ndiyo mishonga uri neumwe ndoda kukuratidzayo uyaitisha uyatolomwe mushonga wako zvakaoma sekuru musadaro zimwepo imi nyararayo asiraona ntaura ika umene mkati amene batomwe mushonga ndamukadaro munenge maukanganisa ayo asiyana newana nasekuru nababa nasekuru vako kata manje John iwepo iyo nyarare ndakutukana so ndikutukana bwera kata bata chini chako icho njala vivi zitema urikona mushonga uwu izundu nayenakwa andikona kumberi kwenyanga iyi kwakatsvuka ropa uripeza gazi limeneyo ndi gazi ladodoza atopo ropa rakatsvuka pe reda mukura ya mwana anonzi amida amaikani uyamida onekwe nevana uyapa mida arara zvako yo seone mwanangu
Ninsa kwa bagemu ndimene ochabisa. Ili ropa ili lakachuka hapa. Chingadai takamujika kare kana asikana. Chanda vizi natepa imene itaye ziko. Bana ndisindogara nawo. Zimbai ndikopo. Mzukulu wanga. Right. Walipo pano mama. Iwepo mzukulu wanga ndimene nusola yakapo. Ropa ili lakachuka pa nyanga ya msikuione. Lapeza usiku so idachita nge nyenyezi yachi. Ukona usiku baba munona nyenyezi ngekudalika mdenga ichipenya. Ndiyo hii. Wamfiti wasuluka so nimvara manchina. Moza ndo aroi akienda ngoa zao za kwana ndishoka. Ova. Basuzoka. Nimsala ngota dena aseni ikaini hapo ikawi aseti. Ise mumvura. Gamati. Sa mumvura. Zidenge ndijabata so. Kizhinji ndodati mundibvunzira muzukuru wangu ndamanikidza ire. Kuchitepo andidziwe ine andipeza kuponi wamene wasuruka kuna hospital. Inini ndani chitozi. Miri mdonyi yabo. Tero zvandikutaura muzukuru. Nditero zvandikutaura. Ndachiti miri mzomwa iwopo udaruka kwesa kuna nyabezi kuchiti wopo ufika kuntare yanga. Udaruka kupona chitopo mkwesa yama. Kubva wauya kudare kwangu ndindatanga iri kukubata kuti uri muroi. Kwete kuti nditozouya kwamuri sekurunde zvakatanga kwa Gundumura. Parapasha wadaruka kuna hospital so afika kumene pajara chiniwepo. Vana vakaenda kumaprofita vakanzi imimiku nyaya yenyu inopera kwasekere budza mukombe asiri zvere. Ndizvo ndikoko kwacho kwandaka vakaenda neni. Mama wakatombotanga kupenga wiki rese sati takaita 2 weeks mama vachipenga vachienda kwemunimina wavo kunopopota everyday varipo mama record varipana. Haisi mhosva mwanangu. So ine so uyu nhasi uno ndida kumusunungura. Asi ndine mubvunzo ndamubvunza kuti paakauya kumatare kwangu mubvunze kuti handina kumusandutsa here kuita muroi wacho. Naamene wangono. Wadabvunza bvunzai kuti uyu paakauya kumatare. Pamakaenda uko kwa sekuru. Ndakasandurwa ndikaita muroi. Saka zvavari kutaura ndezvechokwadi here. Ndezvechokwadi. Alright. Right, zvakanaka. Uona patiri panapa. Wachita kuyamwira so urachita dilama na wangono so umurapasho wake ndamika pamenepo urachita mshandeka. Hongu. Uroi ndokuyamwira. Nditika? Okupiwa na wabereki. Kusanganisira mwana Emmanuel akatoa achipenga pandakamurapa na 1 day. Ova? Masinza? Abudu wake umeneo so ndidamudhama. Paspeje pamenepo achita tayamai. Uyu ndakaona utaiwa zvokunetsana naye handidi. Beta ndomusandutse kuita muroi wacho akaita muroi. Mangwana ndakamubvunza anenge akuziva zveshuwa hama dzake dzedzi akugutsikana kuti zveshuwa akasandurira kuita muroi. Mwava? Masinzoka? Tawa watu kana live and nevia mfenele momni. Ndinokumbira hama dzake dzakauya naye vakaona uyu achisanduka kuita muroi vari kupi? Ndiri pano imi wani wake. Bwani nsejise ya mama. Wakangosiri wega mwari kupi? Amita uya. Baba tinashe vasara uchitungwisa ndomwe watati naye tatirifona mama nami. Bwani musola naka. Mano akara. Right. Amai venya havana here kusanduka kuita muroi? Vakaita bere vakaita mvere dzinoreba kudai so nehanzvadzi yangu ika. Iwepo nusala. Ukunzwa zvandikutaura muzukuru? So namai na yeye warachita tini mgonza. Amai ava vakasanduka kuita bere kuita mvere kumatare kwangu ah. Unamvera imwepo wasijawa wanankaya. Mashinza here mese makaungano. Nandireni kuti andiza za uchiti mawa mwepo mnachita namai na. Apa ndiri kutokunyarai varoi vari panapa vakawandisa. Ndipesa. Masinzoka? Ayo wenyarare. Hey, Zimri! Z! Alright. Ziko! Hey, Z! Unapesa so skati ya shida. Right. Inini? Pandapinda mumba magogwama. Pandapinda mumba magogwama ndo ndakabata chino. Ndangena menemo ndangena ndeka ndiruka na. Right. Pandapinda mama ndapinda ndege kana ndapinda no mwana. Sekuru pane chawapinda vakabata here.
Ciao. Saka pane Zvakanaka. Pane vari kuti drama here. Pane vari kuti sekuru avauya here vakabata nyanga iyi. Right. Imwepo John C. Itezi. Iwepo John unachita kampeni. Right. Imimi itezi vanhu vese. Hey. Tererai. Zimwepo. Ziko. Murachita za msindo ndakuusana. Makaita zvemsindo ka. Ndinokusiyai. Asi ndine mvunzo umwe chete ana sekuru. Kana lefa game. Ukaona muzukuru wangu ali apa? Numene nusora idati umene. Ukaona munhu ndichimuchenesa enda mira apa muzukuru. Hai ndatocheneswa ina hameno zvenyimi. Mwapeza ngomene unachita so ndachita. Right, uyu muzukuru zvakutaura zvakuverenga here kana takutaura ega? Haisi nyore kwenda pajekerero uchienda paningirikini izvi. Social media. Mautandaze manjo ama. Slide media. Right. Inini handitenge vanhu kuisa pasocial media. Ndakarumwa nechekuchera cheikosi John. Zimwepo John. Yosiyana nevanhu. Urachita samoa yopo. Yose ndezvewawo yo. Sabu. Sabu. John ngachoka pamene. Uyu ngabve papo. John ari ku Imeneni zo. Right. Ya gamu. Mukuona pamuli papa pane vanhu vakatoonewa nevanhu ava pagirazi vairoya naamai ava. Nandire uchitundu umene ukupera urachita nkhani. Uyu haro ega muno manoroya nevamwe vanhu vakawanda. So zandachita nepandafika mvuri wanga ndafika sabo so. Wampi ameneyo ndachoadoza. So inini pandakaisa girazi rangu ndakalisa nzvimbo yese inoyi kana muchida ndikutaurei taurai kuti ndikutaurei nongodza vanhu akakuona pagirazi kuti ataure tokwanani. Bwanini kawinise. Vanhu ndoshedzere vanhu akakuona pagirazi oroi. Wamvua mwenjevo yuti mawa murebo kutanisa na makamu. Hamuzosungisana here nda. Imene wasbranga ikaibu ma. Alright. Aiwa izvo zvasi zvatawinga. Nhasi tawinga nyaya dzemuzukuru wangu. Zakuchiti mwepo. Zakuchiti mwepo ndakuduka mawa muzosara muri. Hatisi kuda kunangana horoi ndizvona ika. 200 chete. Iwepo kubwera ntale yanga wamene wasindizi panyumba panga wamene ni wasala na walikupeza chaka. Waroi mulipo here. Ibe mundu sindizi ijobo. Right, zvakanaka zukuru anditika. Sabu. Sabu. Febia yako imene ndizi kuchiti umene ngupani dzidango. Uyu mwana wako Sabuku. Anditi anzi Valerio ndizvonaye? ndizo chaizvo. Namutandize na atana. Ndamubatsira achena. Tinotenda sekuru. Wa village yake Mese village uyu munhu airoya but nhasi ndamusunungura. Ova? Mazvinzwa? Wikireni manja imwepo na matara. Muomberere maoko achena. Kufuna chiti mawa wanchoka montale ndichite ndimazana yako. So zvakanaka. Febia yako vachiti vafuna kubwera chiti watandisiwe ngango yamo kumene ko start. Vana vako Sabuku vanoda kundowana indinoshandira ndiri muHarare kuWaterfalls ndizvoka? Zvakanaka hase. Ndo kwandinowanika ndiri. Udadziwa chiboyi kubwera una nyabezi nada kubwera unati manja so kupera udambo yamo na ntaya yako wadakwizana ame. Kuchi vanhu akungowa maoko. Ini ndinonzi Sekuru Bunza Mukombe. Ndonzani? Bunza Mukombe. So ndimene yakamo. So ndati ndakati Bunza Mukombe hoye munhu wese bvati hoye. Mkombeta hovo. Bunza Mukombe hoye. Mzeda Mkombe hovo. Bunza Mukombe hoye. Ndifuna ngungu iboza. Ndati muimbe chimbo chenyu chero chechechi chinokunakidzai munzvimbo ino muimbe toni. Zilaye. Azvizogonere kuti nepamwe vanoda kudzokera kunzira dzavo dzanga vachifamba. Muchare manja umenewo. Muomberere maoko muzukuru wabvunza bvunzo wakanaka. Muchare manja umenewo. Muomberere maoko. Umenewo ndi mamuna alikufuna chiti wali kunyiwa mawa wanyiwe wali clean nada za mfiti. Uyu ndankeza so idamanga hi. Uyu muzukuru wangu akubvunzira kuti pane vachazokura mangwana vakure vakanaka ndizvona ika. Uyu ndikudzokera naye kwaHarare nditika kunopedza kumubvisa uroyi wake. Zvikuti izvezvi ngapaurayiwa mbudzi saka paurayiwa mbudzi ropa rombudzi rotorwa rosakaswa nezvinhu izvi zvopiswa izvezvi so ndizvona ika.
Chawa zukuru wanga. So chale nyumba ibozi wachita bwino mzukuru wanga. Waita zvakanaka mzukuru. Wakata mankwara so ndakugezeza wepo ndakupembeza mezi ndila kuti titinga nyora pa spejo langa nada pa ntumbi wako ndaziwa chiti mawa udauluka udaikiwa dzimwe dzinthu wanga. Yeah. So Hanzo waita zvakanaka mzukuru. Anditika. Zimwepo. Hanzo waita zvakanaka mzukuru. Unoona handigona kukupa mushonga kana kuita sei asi ndichakugezesa kuvadzimu. Kutara kwandiri kuita kuno ukazoona watambura kana kuona nhamo ozondifonera kuti sekuru sei ndakazowana nhamo muchiti mandisunungura. Chawa zukuru wanga. Zvakanaka zukuru ndizvo. Natea bro ndizakuza zakuchita. Ndichaudza zvokuita zukuru. Yeah. Chawa zukuru wanga so ngungu ngaikala so. So zvakanaka zukuru. Mbuzi ngaikata. Totakura zvinhu. Torai mbudzi ichekwe. Vamwe ngavabatidze moto tipise zvinhu izvezvi. Nampupu chorodosa. Vamwe batidzai moto zvinhu zvipiswe. Twanise. Vura mugwagwa. Hande. Twarizi mugwagwa. Hande apo. Dami. Bora mzukuru wangu. Iwepo ufuna utandizwa nkani ya BP. Wamba? Yeah. Nyungu. Anziya ndovundwa. BP ndambozwa BP. Ukunzi unochirwa icho BP ndochida kurapa. Nyungwe. Ziwepo. Bwera pame. Sibwe pa mirado mene ya mate. Yeah. Izala. Yiko mnyumba mene. Yeah. Bwera zikuranga ngungu ngachewe. Anzi uyamuipe. Alright, zvakanaka. Alright. Ndifuna kuchita ndibwe zidenge kuna warapasha mene wana matenda sana. Nyungu utamanga pame. Pachani? Utamanga. Hanzi muzukuru wangu ngaine zvikwambo zvako itoni. Hanzi uyai mama ne. Hanzi tora zvikwambo zvako wena zvikuno. Ziwepo. Bwera iti ntare ndichite ndikutandize kwa chiboyi yaka. Wozouya kumatare ndoda kukubatsira kusvika chirwere chako chapera iwe. Unanziya? Unondiziya? Ndiwepo tanduza za matenda amene adavua? Ndowandudza zvourwere wandikutaura. Chani wako meneo? Uyu ndiani wako? Okay. Alright, zvakanaka. Chao nzikuranga ubwere kutandize. Uye ndikubatsire. Vuani wepo mfi. Pamenepo. Yeah. Right, banga riri kupi apa? Moto ngawabatidzwe. Kumeneko. Kudauri. Batidzai moto uko kusinga kukwenda mhepo. Itai zvokasira. Neza wasinyamo. Itai zvokasira moto ngawabatidziwo. Gazi limenenda hapo. Right, rezi. Salamu. Hanzi rezi. Kwana Dennis watoenda. Wakozere wako chiboyi chikambi andache. Namvera mrabashi. Hanzi right. Bvisai zvinhu zvese zvenyu muchiisa mugogo. Zvikwambo zvenyu. Iyo mira kucheka mbudzi. Sawa. Akulibe. Zvakwana. Kabla zaka. Zakapasa apa. Vuka pameneko richitika yatale. Hanzi wewe ibva papo yo. Matenda yako adabwera futi papo. Urwere wako unodzoka futi apa. Hamba. Wasinzoka? Wake ngamu. Banga ruko. Right. Ivi migogo piwa ibanga apa. Ndicheke. Yeah. Yeah. Mukucheka mbudzi, muchiisa ropa mubhaketi, muchitaura kuti ropa revanhu handadeura
andichada kuti deuro zvekare ropa rembudzi randadeura iri ndiri kurambana neurombo hwese anditika anchada kubata futi ropa revanhu mfiti lero ndifune chiti andisibambaise ndinoda kuti ropa rese revanhu ndakadeura ndalitsiva neropa rembudzi iri muchichekera muri mubhaketu ropa richipinda mubhaketu rakateka cheka batai cheka embudzi muchitaura kuti ropa revanhu vanodeura anchada kuti deuro zvekare Andichada kuti rideurwe. Chekai. Andichada ngezvapera nhasi vese vanhu vandakauraya vasiriwa neropa iroro. Ari madini amenewo lero nyasora ndazima. Vanhu vese vandakadeurira ropa chindisunungurai ropa randadeura iri ndoda kuti zvinhu zviparadzo zvimwe ropa rebudzi kwete ropa revanhu. Vanhu vese chindiregererai ropa randa ndoda kuti muchini wa ropa rebudzi kwete remunhu. Nkhani za mfiti lero atiwa amenewo antandaza mama. Ndinoda kuti ndiende kuchechi. Ndakwenda kuchechi. Andichada zvese zvakare. Nisonde bwino ndaza mama. Pana vaprofita ere kana vanhu vanoenda kuchechi panapa? Tiripo. Varipo hopo. Umweni musonde babona. Ndokumbirawo muye mufugame nagogo ava muwabate pamusoro kuti Mwari agone kuvasunungura. Makakuchika asimuenda kuchechi uyaya. Ya isa yenyu pasi mbudzi yakwa. Muende kodi kuchechi kodi. Uri kumeneko achitagwa. Fugamai apa. Vanu sena kana pane maprofita ngayo yanamatire gogo ava kuti Mwari avasunungure paurombo hwese hwanga wakabata. Ngabwere. Profita ngayo apa. Vaidele yeseni. Yosuruka papo muzukuru. I wonder why Machatrona says region is 10. Machatrona, Zwaganaka, Natenda Ndiria, Natenda Gina, Yo! Sean. Daisho mawaregerera daisho kutodza kwawo kwese Mwari wangu baba vagovawo dai munhu anotambirika pane vamwe agowa munhu anodikanwa nevana vavo sho wangu baba ndachema chimwe chete kuvana vavo Mwari ndachema kuti tiwaniswe tichigonevatarisa saamai takuchema kuti Mwari baba vagokwanisa kuona vagodyawo zvakanaka sho wangu murikidzane nevana vavo Mwari ndachema zvakanaka baba mukati mekurarama kwavo vauya kwamuri baba wedenga vachiti havachasida zviso zvavaibata zvakaipa baba vachimurai vagovawo munhu daisho wangu akasarudzwa dai achizotendeutsa vamwe baba nekuti marakidza simba renyu baba mukati meropa ravo baba tinotaura kubwinya baba mukati meropa ravo takudedza fevha sho wangu mukati mekurarama kwavo baba nakuchema sho wangu fevha yokuti vagokwanisa kuonekwa semunhu pane vamwe baba vedenga moto ngawabatidzwe waikaita nasi nekuti muri mutsvena akatendeka muri Mwari vane nyasha muri Mwari vanodzikinura nhamo dzese so imeneni zvoyatiwi mukonzamba yedu zuva ranhasi baba ndinokutsenda nyama dzase ndinokutsenda Ishe wamazishe Mwari dai Ishe wangu anopindura Mwari anonyaradza hanzi sumudza bhaketi rako nekuti ndime mutsvena akatendeka nemuzita risingaperi amen hanzi zvakanaka zukuru ndinokukurudzirai kuti muende kuchechi munonamata wasinza muzukuru ndinotonamata sekuru hanzi pesa apa wainamata zvefeki asi apa ndakukukurudzira kuti uende unonamata Mwari nemweya mutsvene wamva wandinzwaka wamaliza za chiboi iwepo zvechiboi zvapedza apa izvezvi handei kumoto unopisa zvinhu zvako sangano rese vanhu vese vachikona suruka yapa Sabu. Ukupeza njite menea tanguza basera. Basera rona ile sabu kesi. Kuna mambo ya sabu wewe kwa sasa. Anzo ni mashoko ile odata ura sabu. Oh. Njite anda kwanza da pesa sabu. Anzo sabu kubasa randaita marona ile sabu ku. Inotenda sekuru. Kuna mambo yafuna kupua wepo. Anzo taura hako kana una mashoko odata ura. Oya badusi. Sekuru. Aiwa tinotenda sekuru. Pamusoroi dare rasekuru pamusoroi hama dzadiwa dzauya pano pamusha
dzaona chiitiko ichi chichiitwa pano pamusoroyi, vagari vemuno, vabereki nevana vemushanga. Mashoko angu haana kunyanya kurerekera kunyika, asi mashoko angu ari kutoda kuti sekuru vandibatsirevo pakurayira vana vanoberekwa navachihera. Ndo mashoko makuru andinoda kuti nditsanangure kuti basa rabatwa pano iri vachihera vatsanangura kubva pakutanga kusvikira pamagumo patava. Havana kumanikidzwa, havana kufoswa, asi kuti ivo vati ndazviona kuti ndanga ndakaturikwa mutoro unoita kuti ndirambwe nemhuri, ndigofa ndiri mugunduru, ndisina mwana anoswedera pedyo neni. Saka vaona kuti mberi kwavari kuenda chinhu ichocho chiri kubarika chichikura zvakanyanya kuti mhuri yese yaivaramba. Saka vatsvaka kuzvisunungura. Saka zvavasunungura pajekerere, ndapota nyika we, musatakura mashoko ekuti sadza ramunodya nemufushwa mugoita vachihera nyama. Nemiyo kwenyu zviriko. Saka kana mukada kufamba muchiti wewere, sekuru tavaona, isu tinozomirawo sevatungamiriri vomusha, tikanovatora kuti sekuru chiuyai, tava kuda kuti munongedze munhu wese. Kana imimi mataura zvisina kunaka pamusoro pavachihera, vazvichenura kuti vafe vachichiriritirwa nevana vavo, nevana vavo vabve mumunyama ine zvinhu zvamaona zvapiswa izvi. Saka ndiwo mashoko andinokusiyirai hama dzangu, kuti musafamba muchiita hwedhadha. Kana mafamba muchiita hwedhadha, mangwana zviri kwenyu. Ende ndinoziva vachanyanya kumhanya ndimi makaonekwa mugirazi racho, asi munenge muchida kuzviita vatsvene. Saka chibatai miromo yenyu. Sekuru ndinokumbira kuti vana vanobarwa namai ava ndimai vavo. Nyangwe dai izvozvi vakatushuka maziso ese vakabva vakafamba vachichanzadzira nyika, asi ndiwo mai vavavo. Saka kana vakaziva kuti ivo chinhu chachiri pana mai hachisi chekuda, chakaitwa nomubereki, vachitosunukirwa ava vasina chavari kuziva. Iwe mai vako dai vakanga vaita nokuziva, nhasi ngadei tichikukwazisa here kana tichikuti mangwanani? Handiti ngadei vakakudya here? Saka chizivai kuti zvimwe ndezvokupakatiswa navabereki vabvuma. Saka ndiwo mashoko angu andinoda kusiyira kumhuri yakamira pano. Ndichitenda sekuru mukombe kuti sekuru matiyamura. Ndinotenda. Zvakanaka Sabhuku. Mashoko yangu ekupedzisira ndinoti kuvillage kuno kushanga ndizvonai? Ndizvozvo sekuru. Ndamo nyumba yakunyiwa panovhi mudapedza mudabura. Muri vana vaberekwa mandiri kutanga zuva ranhasi ndizvonai? Tinotenda. Ndiribo ndazonda pamene pa. Hapana wandikavenga pamuri, ndinokutendai nerudo rwenyu rwamaita ndizvoka? Kumbona rumfiti, kumbona abirwa mombe aroiwa, akurwara kensa, vakurwara zvirwere zvekushaya musana pamumba, uyai kwandiri ndizvonai? Na BP wamene wandapeza. Vese anorwara zvirwere zveBP uyai kwandiri ndizvonai? Marabuya mwasho iwewe mbuya mwachi. Vese vana vanoputa dombo, vanoputa mbanje kana mudati vasiye uyai nawo kwandiri. Mwamva? Mazvinzoka? Chawa zikuru anga. So zvakanaka zikuru ndinokutendai ndizvoka? Vakavazukuru vakatora phone number yasekuru
vamwe havazokwanisa kuenda pasocial media vanoda phone number yasekuru puhwai moisa mafoni vanoda phone number yasekuru mumwe nemumwe bata foni yako ndishedzere asi pamakomekedza ndapota musabhipa waike nyumbulo right nyora ito 0787 330 916 mazibata ile sekulubunza mukombe kwete bvunza mukombe vanonzi sekulubunza mukombe vanonzi sekulubunza mukombe nhamba ndati 0787 manyora ile 0787 handitika 330 916 manyora ndati 0787 330 916 sekulubunza chi munowana pasirai media paFacebook zvese vanowanika nditika chawazukuru wanga ndilati mkhale bwino mugone bwino ambuya mulungu na azimu pakufupa mbere imwepo mulale zvakanaka ndokukurudzirai kuti muende kuchechi kumadziprofita musashore maprofita nditika kana ng'anga kana vatungamiriri venyika teeraiyo mutemo mugone kuyambuka mwamba wazvinzwa chawazukuru wanga maoko munhu wese Ndisaziya kubuda pa TV hakudi masivi Sly Media TV yandispota ndiri mu street ngazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira ang my dreams Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media kuchinja vision ya maghetto youth kuchinja life ya maghetto youth kutipa nzira semaghetto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly ya Sly Media